Nditi kutambirai zvekare pano paZerare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndiri kuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani vazhinji vari kuziva kuti Mambo Duterere nemukadzi wavo vakatengerwa mota. After vatengerwa mota dzavakatengerwa, Apostle Chiwenga vabuda streets social media vachifaya mashotsi kuna Mambo Duterere. Hanzi wakarora amai vako. Nekuti hanzi kana mukadzi ari muhombe kwauri zvinoreva kuti ndi amai vako vakarora ivavo. Natita zvadofuka comment section after wapedza kuona video rava Apostle Chiwenga. Hanzi Mambo Duterere vachiri kukura, pavachakura hanzi vachasiya mukadzi iyeye nekuti hanzi ndizera raamai vake. Natita zvanofuka mucomment section after wapedza kuona video ndo zvatareceive streets social media ndo zvaudzwa Duterere na Apostle Chiwenga. Vadikani indokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya sezvairi isina side effect mukati. Zvanakuita nguva inoida kusiya muchiona video, wapedza kuona video tozvaunofuka comment section makafollowa Facebook page redu here rinonzi Hatirare Family. Ndo Facebook page redu inosa Hatirare ndafunga kukusiyai. Much love. I saw that they are trying to use money to force Duterere to stay with his mother whom he had married for all these years. It's unfortunate. I saw the picture of Duterere and his mother receiving cards from Jiva. You can see that this one is a child. This one is a parent. It's very clear. The woman dresses like a mother. Duterere still dresses as a small boy. Puts his cape and he drops his pants. We talked about it. Mark my words. Duterere will leave. It doesn't matter they buy him a private jet. He will leave. It's a Dracula. Ice marriage, yeah. Ice marriage. Ukatozviona vachipuwa mota. Unotoona kuti muchindo ari kuti motikari marriage. Ikangotora zvese. Pozi ndoiwana kupe mari yekutenga Fortune nyowani.